Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tani mzukuru mazoti mati muri vaera chizvi toera mkuni mkuni vakunedebele handitika saka tete zvaitika panapa ka inda kuigirai chipo chemufaro handina hangu mari yandaira nayo handina chimwe chinhu chandakabata handi mangona ndakatobata maiki yangu chinhu chekutaurisa ichi asi ndakuigirai mufaro abi wakadi yavo makelewani wangu uya pano muona funny story mwanangu vanzi funny story natete yikwina aiwa handa wakufara manza wafara maiwe ndiko asi uyu gawo handitika mirai tete imimi mushedzei iwe abi sangana nehama yako iyi makadi amai shishamiso pachikomo pindura baba hanzi chichanga chinesa zvasingakoda kutaura sangoda pane zvakawanda zvandanichidzidza zvandanichiona saka zvakanga uchiona ita rombo rakanaka rekuti tabva tasangana namufundisi baba vachipinda vachikuudzai kuti abi akutaura masvigamuchira sei ndikurova nehana ini handisi kutozvinzwisisa kuti muri abi uya utaure pana mufundisi so nekuti matangiro azvakaita takazviona how it all started and ndinotori surprised kuti chii chaizvo nekuti ndikunzwa baba vari kuti tauya nevoice remwana wenyu and ndaedza kutsvaga kuti zvorevei ndatadza kuzvinzwisisa even up to now I'm still in disbelief kuti what exactly happened and mwana wenyu undi pamakatanga hurukura hamuprofiti hamudini mungori vatapeni handiprofite chipo chandakapiwa naMwari ndechekungotapa nhau chete handina kana rimwe simba randese randina atotaura kudaro nguva ipapo akanga ari rutori South Africa ndakamuti handiti zvekutambisirwa nguva nezvinhu zvakadai nekuti anga aita zvekutaipa ndakabva ndafona ndobva akata foni semunhu anga asingatauri akataura ndopa akabva atumira message kanzi ndinokufonirai mangwana makuseni vanhu vese vari pamba panapa vaenda kubasa ende vaenda kubasa zvichiva kumapasti 9 zuva rakatera akabva andifonera takataura tese for 25 minutes achitaura kuiye anambouya kunoka akazvitaura kuti ndozvazvakaita wani mubvunzo yaakuda chi iye manje kuiwa haunambouya wani ukataura kuti ndakambotaura. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.
swava wana zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndingaite rimbisano naise kuruta zvindayaura zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakauraya mwana wangu zviri nani ndiende kure ndonogara kure kukudza muzoro sandiko kufunga vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna rudzi rusina matare vakomana iyo zviri nani ndiende kure ndonogara kure hakuna dzinza risina zvaro mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure sekuru tatundipaiwa zano ini mwoyo yavo zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndaita sei sekuru zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei naise kuruta swingo zviri nani ndiende kure ndonogara kure nedzidza rangu vanondigara dareni zviri nani ndiende kure ndonogara kure verudzi rwangu vanondiranga naine zviri nani ndiende kure ndonogara kure svondo rakapera rino vakaroya mukoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure ndoita sei naivera soko zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvava zviri nani ndiende kure ndonogara kure nyaya dzakapedzwa nasekuru tasvimbo zviri nani ndiende kure ndonogara kure yavirambira karingi nemagwenyambira moyo yavo yakaoma zviri nani ndiende kure ndonogara kure yarovambira karingi nemagwenyambira imi zviri nani ndiende kure ndonogara kure zviri nani ndiende kure vakomana zviri nani ndiende kure zviri nani ndiende kurega ndingaiverimbisano naise kuruta zvowakomana For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.